Makasimba chere mabuja. Tabenuka mabuja. Michini yedu yanga iri kuitiita kuti rasisa chaiko asayo. Tiri kutenda kuti yanhadziriwa nana mazvikokota. Tikaiti kupei zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa wanga wari kumuzindawo Varun Beverage kunonhadziwa madhiringi oPepsi. Wachipa wana mai. Wadzimai wanga wari kupuwa zvingoro zvekuti watekaire wachipusha. Kwai wagotengese madhiringi oVarun iwo ana Pepsi. Mabuja pakanyangariwa hapo. Unobva waona kuti woVaruniwo wanawo wamunangarwa muhomwe mawo. Nokutoti mbani mutungamiri wenyika anouya kopa vanhu zvingoro zvokutengesa kuti kwai anzi tiri kuita kuti vanhu vabudirire, waite vanhu vanozviseenzera kupuwa tungoro itwotwo twokuti waite zvekuita pakanyangariwa hapo. Ipapa munobva matoona kutoti idi wamunangarwa wanoramba wachindozviita kuzvichipisa chaiko kuti nzvimbo yekuti kuende kana muteedzeri wegurukota rawo ndiwo wanoenda koita zvokuparura izvozvo. Regai tione kuti zvinosvika papi. Gurukota rawamunangarwa Daniel Garwe agoburika ipapa achiti vanhu wakaita zvokuzimisa basa anga ari mabharani mukuru wokukanzuru yokumapopo Victoria Falls kwainga abenutsiwe. Apa wagari ikweyo wari kuita kuwawa, mhandu wari kudya mashonja ari bekufetiwa. Kwaino kutoti imimi muri kuda kuti abenutsiwe sei? Iye ari kunenedzewa nyaya yekuita chimanja mbudu nouori nokuita zvinhu kutekaedza zvinhu zvinoba. Regai tione kuti zvichasvika papi, zvinoperera papi. Vanhu wakaramba wakashinga peno wanokona kupfumvura kana kuboya zvimwe zvinenge zviri nani. Tinenge tichindokunyepai kuti zvikutekaira sei. Kwai komisheni iri kuferefeta kutekaidziwa kwebasa muguta reHarare kwai yagoti yochamisa ngauye kuno agorekete nesu. Yei, regai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tichatetekera kuti anenge ari kureketa kudini, tichigozokunyepai mabuja kuti zvii zvinenge zviri kutekaira. Ipapa wamwe wanoringana zvinoitika mumatongerwo enyika wari kuti aiwa kuda kumuchipisa chamisai kuti wakone peno kumunenedzera kuti anomhosva yekuita chakati nechakati. Hino ticharamba takazviringa kuti ndizvo chere kana kuti paribe zvakadaro zvinenge zvireketeka. Mumwe muChina anonzi Huang Tiansheng kwai akabuditsiwa munyika novakuru vehurumende nokuti angaita kuti kupisiwe mutumbi womumwe mbiyache. Pakaita kunyangariwa apa, pakanyangariwa mabuja. Unobva wanatsa kuona kutoti wabi yedu wanoita kundopunyutsiwa hawo hwii kuti apinziwe mujereka kana aita kutyora mutemo wenyika. Iwo wanobva wandohwanda kuti aiwa tomubuditsa obva abuda oenda kunyika kwache hwii kubenutsa. Taakuzivai kune kuri kutomuvharidzira kuti areke ipapa kuvhiringidziwa nokuti akaendesiwa mujere medu jere redu nonzi chawagona paribe. Pakanyangara mabuja. Regai tione kuti zvichasvika papi izvozvi. Pokare kuti anotadza achire kubenhuka kana kuzoendawo kune dzimwe nyika dzakaita sana Zambia kana kunana DRC kuku kana achinge abuditsiwa. Heno ticharamba tichiringa. Wakuru wezveutano munyika vari kureketayo kuti kune vanhu vanosvika zviuru 26,000 pachirungu wakabatiwa wakarumiwa nombwa mhanduwe mugore rino kubva gore rechitanda kusvikira mwedzi wapfuura. Kwai kuno vamwe vanoita zviuru 3,539 3,539 pachirungu wakarumiwa nenyoka. Pavanhu ivava 15 vakapfa. Pakaoma tondoti mweya yavo wakapfa irambe yakazorora murugare. Kwai makambani akapuwa mvumo noStarlink kuti wagoite zvokutengesa Starlink kumabhizimusi waari kuita kuhwadziwa fani nokuti kwai Potras yakatowanyepa kuti wakomana kwauya masoko kubva kuvakuru kuti mureke kuita zvokutengesa zvamuri kuita izvozvo. Wari kuda kuti makambani avo yavari kuda iwo dzigotanda dzapinziwawo ipapo kuti zviite zvavari kuda iwo. Mabuja pakanyangara unobva wanatsa kuona kutoti tiita kutungana kombudzi chaiko nokuperekedza wabi yedu hwii kuti tikaenda tese. Pakaita kunyangariwa apo. Regai tione kuti zvinosvika papi.
Mapurisa ozeta rapii ari kukumbirisa chaizvo kuti vachairi vari kuchaira dzimotika kwaigweita tusvinu kwaichairai chaizvo zvisvinu kuhii kuramba muchinoita zvokudzinganisana pokare kunge muri mapfene ipapapa kureketa kuno kwai bhazi nozuro uno ragoita kugwemanano gonyeti kwakatopfa vanosvika vanomwe vamwe vanosvika 20 vakakuwara zvakanyanya mabuja pakanyangariwa. Izvi zvakaitika kudhabuka apawo kwedu kwedu kwanyasi kwaitika gonyeti paChristmas pasi papo raita kupitirira rikabva raita kienda mhandu yekuenda rikaenda koorara nochipande unobva waita kuona kutoti paribe chisvinu vanhu hwii kuti waende koyamura kuti waone kuti mutyairi wegonyeti achiri mupenyu kana kuti zvakadii kwakutanda kuti utano zvinhu mukazoona zvaakuteehwa nemapurisa aibva maziva kuti paita kunyangariwa munochidura chete ipapo rekai tirambe takaringa hedu kwazvinenge zvindoperera kuti ndokupi. Wanotsvaka mari yehurumende wozimura kwaizvezvo vari kuita kurura mhanduwe vari kuita kunetsa unge pfenero rokukotwa riya pakanyangariwa apo rekai tione kuti zvinosvika papi nokutoti kwaizvezvi mabhazi motika zvese vanhu vari kundouyawo havo kubva kuSouth Africa kunyanya vari kuvhiringidziwa fani inozimurai munongoti masvika mapfuura pazambukopo makumberi momisiwa monziburutsai zvese motandisiwapo kare kurongedza unobva wanatsa kuona kuti hwendo huno pakaita kunyangariwa wari kuitsvaka nodemo chaiko rekai tigoona kuti sei wasingaite kuti zvinhu zvitsvakiwe zvakanaka ipo pazambukopo bhazi rasimuka rinenge raakutoti rifanire kuenda rekai tigoramba takazviringa hedu. Peter Ndlovu kwayagotora motika yaagonza apuwa iye chivharo nozuro uno unobva waita kuona kuti wazhinji vari kuita kuhwira kuti wapinde pachirongwa hwii kuhwira kuti nyika iite zvakanaka kumunhu wese pakanyangariwa chaiko nokuti wanana Peter wavo wangadai watori wanhu wasvinu chaiwo dai isiri nyaya yekutoti mapfene aya anoramba achindoita hunhu hwawo hubodziwo kunorekai tizvione izvozvo kuti zvinosvika papi vanenge vachiita sei ticharamba takaringa hedu. Nyaya yekureketa mapwapwa nokureketa zvinhu zvinonyongosva hurumende achifungidzira kuti aita tusvinu yakapinza William Chinyanga panyanga dzamushore ano makore 54 ari kuBritain agoreketa makore apfuura yakuti wanokona wese endai kobhomba nzvimbodzo mapfuta opeturu endai kobhomba nzvimbo dzomapurisa mobhomba motika dzese dzomapurisa dzamaona mobhomba motika dzozanu dzamaona dzese kunokuti vari kujairira kuno akabvanzi noBritain iwe waita mutsepwede uri kuda kukurudzira kuti vanhu waite zvokuita kupandukira hurumende nokubhomba zvinhu zvohurumende terrorism pachirungu chitororo chinodiwa bamhandiwe kwai tiribe basa kuti uri kukurudzira kuti vanhu kwako vamuke asi kana uri kukurudzira chitororo aiwa tinokusapota paatokandiwa mujere kuna apa aaburitsiwa mujere muya kunzi aiwa iwe tichakuda ino uchiribe nzvimbo ino chienda kwako taakubenhutsa apa kutoziva kuti uchindosvika kwakutopechemedziwa futi ukandiwa mujere remuZimbabwe manje apo pakanyangariwa apo ndo wachakona kana kuurayiwa iwapo rekai tigoona kuti zvinoperera papi tinenge takandoringa tichikunyepa imi. Temba Gorimbo akasaya Temba nozuro pakanyangariwa akaita kuita kuti tasa mhandu yekuita kuti tasa asi nyasi agotoburika akati aiwa vanhu vazhinji vari kufara kuti ndakajiwa asiwo waribe kana chibodzi chavari kuitawo neupenyu hwavo chino vanhu chakaita kuti wafare kunyaya yacho yekureketa pwito panyaya yaWingy D izvozvozvo zvinoita kuti vanhu vaite kuvhiringika chaiko zviri pachena kuti ukareketa pwito pana Wingy D kana Chamisa aiwa unenge waita kuyoshera pautsi mhanduwe rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinosvika papi. Wamwewo wanoita zvomusangano weZANU-PF waburika wari kumukurudzira fani kuti aiwa kuita tusvinu zvinova zvakunyepa kuti ukaona uchikurudziwa naSatani pane chauri kutadza kuita mhanduwe
pane chauri kutadza kuita. Regai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera papi. Tichifara fani ipapa kuNamibia wabva nawo kweduwo bhora rokukandirana netball. Aiwa waita tuzvinu waja chikwata cheUganda no 50 ku 50-49 ndikuramba tizvitenda tichiti makorokoto wabvana. Regai tiringe dziri kuitika pasi rese pakamirira kudari muSouth Africa inonzi SIU inoferefeta nyaya zhinji dzomari yakati kuti iri kufara kuti kwakabenutsiwa bhirioni ribodzi inomanomwewo mamirioni 1.7 billion South African rands paipapa zvikoro zvofundo yepamusoro zvazviri kuita mutsepwede zvichidya mari zvisingaendese mari. Mari inenge yabva kuNSFAS kuno apa haiwa zvakuwazvimbira zvisadzambodza, asi tiri kutenda kuti mari iyo yabenutsiwa. Tigona kuti ichasenzesiwa zvisvinhu kana kuti paribe. Apawo hurumende iri kutosha muSouth Africa kuti kana Eskom ikabvumiwa kuti ikwidze magetsi zvairi kuda kukwidza, vanhu vanokona kuimukira. Regai tione kuti zvichasvika papi. Iyo Eskom yacho iri kuita kuramba ichinoita kuita kunyong'osva, iri kuita kunyong'osva vanhu chaiko. Regai tione kuti zvichaperera papi. Tinenge takandolinga hedu kwazvinoperera, tinenge tichizokunyepai. Nhandare yondege yoara Tambo kureketa kuno yakaita mamire nerongo chaiwo. Wati hawo kwai ndege dzakukwanisa pokare kuenda komwa mafuta, asi chaita kuti dzireke kumwa mafuta nguva yesei chinoita kuhwadza manduwe, pakaita kunyangariwa chaiko. Regai tigoringa kuona kuti zvinoperera papi, asi tinenge takaringa hedu. Ipapa kuGhana vanhu vari kufara kuti muteedzeri womutungamiri wenyika akabvuma kuti komana ndajiwa, muri kundidaba, ndakenda ndiri kubenhuka ndiri kuita zvokuti ndiite kuramba tichizvitenda izvi ndo zvinofanira kuitika kuno. Wamwe unobva waita kuona kuti takaita kusiyanisiwa chaiko. Mozambique izvezvi kureketa kuno migwagwa miri inopinda muguta roMaputo kwai yakaita kuputiwa kunge yaputa mbanje mhanduwe. Pakaita kunyangariwa kupfikiwa hayo nevanhu vari kuratidzira kuti aiwaba tikuzvidaba zvamuri kuda kuti tiite zvekubira sarudzo. Pakanyangarapo. Regai tione kuti zvinosvika papi. Izvezvi kwai anonzi Jay-Z wekuAmerica kutotanda kukunidziwa mwoto izvezvi nonyaya yavanhu vari kumusungisa. Wende uno paribe anosara. Regai tione gore riri kuuya rinenge rakaita kunyangariwa manduwe kuti zvinenge zvichiperera papi. Tinenge takaringa hedu tichindokunyepai. Apa tikaringapo kare kugwa Bashar al-Assad wokuSiria waita kuti wamwe womuZimbabwe waite kufungidzira kuti aiwa zvekwedu zvamumhera kuitikawo. Regai tizvione kuti zvinenge zvichidandochereka kuti panenge paribe. Tinenge takandoringa, munondoziva mhanduwe kuti tisu tinokunyepai pazvinenge zviri kupisa. Takadaro mabuja kubenuka kwedu kwataita tinotenda. Murinzike zvino ndini wenyu mhanduwe onhau.